Masquera say Mure Zimbabwe, welcome to our channel Zoom Confessions and Deep Secrets. Kana kari kutanga kuwepa na channel, please don't forget to subscribe. Kana chunga kwa subscriber. Don't forget to comment and share this video. Nasi Mure Zimbabwe takugirai an audio ya Buddha from one of my Zanu-PF groups, one of my members Zanu-PF chema ninye rushandiswa nayo mari na President VaMnangagwa chema ni kutengerwa wakaitwa ma chiefs mota muri Zimbabwe zviganzi ma chiefs ana kana 3 years atengerwa ma Ford Ranger vakatengerwa zvakare ma Isuzu manyuwan chema akataura achiti hurumende ngaishandise mari zvinemusoro kwete kusiya vanhu veZimbabwe vachitambura zviganzi isusu ma members Zanu-PF tiri kutambura mari dzishandiswa zvisirizo. Akataura iye achikurudzira vamwe vake mugrupu zviganzi isusu sema members Zanu-PF tisinofana kutsura tisinofana kutsura madhara ari kumusoro mupolitics before vanhu opposition vavatsura muri Zimbabwe. Tisingade kuwesta nguva yenyu, tinoda kunzwisai audio yemuhamatudza zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Rega ndimborespondawo ini seZanu-PF supporter. Kutengerwa kwaitwa madzishe motokari uko ina handiwirirane nako. Handiwirirane nako pakuti madzishe vakabva kunotengerwa ma Ford Ranger manje notikari. Hatisi kuti isusu madzishe ngavasatengerwe mota. Madzishe ngavatengerwe mota. But madzishe vakabva kunotengerwa mota manje I think hadzitorina kana 3 years dzauya motokari. Apa vakutotengerwa dzimwe zvakare motokari. So nyaya yangu iri pakuti ini semuZanu-PF supporter, mari dzatengwa mota idzi mari dzikaendawo kuvanhu vanotambura vakaitawo sesu, mari dzichiiswa muzvipatara, muzvikoro, kumagetsi, mvura yakachena, mumigwagwa and so forth, zvakadii pane kuti madzishe varamba vachingotengerwa mota sekunge ivo ndovoga vari munyika. Ina handione kuti apa hurumende yakagona, haina kugona hurumende apa, because madzishe akabva unotengerwa mota manje ende madzishe vakutoita kunge ndivo voga vari munyika. Ko isusu varombo tichazobenefitawo rini? Ko isusu varombo tichazowanawo rini? Ndava nyaya iripo ndeyekuti macomrades, ngataura nechokwadi macomrades eZanu-PF. We love Zanu-PF, tinoda Zanu-PF, asi kana muto uyu wokuti madzishe anotengerwa motokari isusu vana veZimbabwe tichitambura hazvina zvazvinombotibatsira. Takavhotera Zanu-PF, hatifaniri kufa kufira nyaya yekuti takangovhotera Zanu-PF just randomly, takangovhotera Zanu-PF zvopera zvakadaro, kana kuti tofira KFC kana tofira ma $10 kwete. Tiri kuti isusu hurumende inofanira kudhiliva zvinhu zvinofanira kubenefita munhu wese munyika, mwana wese weZimbabwe. Asina kuvhotera Zanu-PF neakavhotera Zanu-PF, tofanira kunge tichivhotera nyii, tinofanira kunge tichibenefita mabenefiti enyika, kwete kuti vanhu vashoma ndo vanobenefita. We don't want that. Madzishe vakabva unobenefita motokari manje hadzina kana 3 years motokari dzapinda, vakubenefita dzimwe motokari zvakare. Kweisusu tinozowanawo chinyi chatinowana? Madzishe havasiriwo voga varidzi venyika, nyika ndedu tese. Kana vachingoitirana vachingodyisana mari pachezvavo, vachingotengerana motokari pachezvavo, ko isusu varombo tichabenefitawo rini? Ko isusu varombo tichawanawo rini? Ezvo tikaenda kuzvipatara kuna mushonga unosvika unonyorerwa kadhi rinenge $10 kuti wakandizwa nani kuchipatara, pasina mushonga pasina chii, wonyorerwa kadhi wozonzi enda unotenga mushonga kuma private clinic kana kuma pharmacies. But madzishe vachingotengerwa motokari pavadira. Ngatisadaro varume.
kunze uku kune nzara, kune vanhu vari kutambudzika uku, mvura haina kunaya uku, kune vanhu vasiri kuwana zvikafu, kune vana vasiri kuenda kuzvikoro. Zvinosiririsa, ukaenda muno dzimwe nzvimbo munosiririswa kuti vanhu havasi kuwana, ari kudya emiro kamwe chete a day, 1 meal a day, 1 meal a day. Vana vari kutadza kuenda kuzvikoro, but madzisho achitengerwa maford range anodhura. Unosiririswa ukaenda kumaruzevha uku, hakuna migwagwa, vanhu vari kutambudzika, vanhu havasi kuwana chikafu. Vamwe vanhu vari kutodya muriwo green vegetable risina madomasi, risina cooking oil, but hurumende chinotengera madzishe motikari tutu maford ranger. For what? For what? Kune vanhu vari kufa kuzvipatara kushayiwa oxygen, but hurumende chinotengera madzishe motikari 10. For what? Ndinogara ndichitaura inini kuti isusu semaZanu-PF supporters tisu tinofanira kunge tiri mberi kutsiura madhara edu aya. Kana vanhu veopposition vakazouya vachitsiura, ngavauye vachitsiura havo, but isusu masupporters eZanu-PF tofanira kunge tiri mberi kutsiura this nonsense, this mess iri kuitwa nemadhara iyi. This is a mess. Tofanira kunge tichitsiura madhara edu aya, macomrades. Isusu veZanu-PF, kana veopposition vakauya vachitsura ngavauye vachitsura, but isusu tiri mberi. And another issue ndeyekuti vanhu veopposition, they are not enemies to us. Kana madhara akatadza kudeliver economy yenyika, chokwadi vanhu veopposition vanotitukirira, vanotisoropodza. Asi kana economy yakadrivwa zvakanaka, muchaona kuti munhu wese anorespecta. Hakusi kugadzira economy kwokuti munotengerana motikari muri vashoma muhurumende imomo nemadzisha aya. Ko isusu takakuvhoterai, tichabhenefita rini? Tichawana chinyi? Tofira KFC here varume? That is why muchizoona vanhu vamwe sometimes vanozopedzera vapanduka manje, mamwe macomrades anozopedzera vapanduka manje, akuti it's better tinotsvaga edu atinofungidzira kuti tikamuvhotera kana tikamusapota munhu anokwanisa kutiitira zvakanaka. Zimbabwe is not a private limited company yevanhu, kwete. Zimbabwe ndeyevanhu. Nyika inovakwa nevene vayo, kwete kuti inovakwa nemadzishe kana kuti nevanhu vatakapa basa muhurumende kuti vashande muhurumende vachitimirira isu kuti vagadzire economy. Then kana tavapinza imomo votanga kutibira, votanga kudya voga, kwete. Nyika inovakwa nevene vayo. Vene vayo ndanani asina kuvhotera ZANU-PF neakavhotera ZANU-PF, tisu varidzi venyika. Tisu tinofanira kunge tichivaka nyika. Saka imimi leaders takakupai zvigaro zvokuti mutitungamirire, hamusi mashefu edu imimi. Tisu takakuemployai, tisu mashefu enyu isusu, kwete kuti imimi muri mashefu edu, hamusi mashefu edu imi. Anenge ane mubvunzo neni ndozitondipindura ngauye kuinbox kwangu, topedzerana ikoko, totaurirana, toonesana. Economy iri kundenga, hakuna mari munyika umu, but hurumende iri kuwana mari, iri kunotenga maford ranger, mazimotokari anodhura, but vanhu vari kuenda kunotenga mari pamukoto, vanhu vari kurarira mari pamutsetse. Ivo madzisha aya nevakuru vari muhurumende, hapana anorarira mari pamutsetse, hapana anotenga mari kumukoto, vari kunodzitora mari kuna RBZ pachena. Kutengwa kwakaitwa motokari dzemadzishe idzi hakuna kunaka kuvana veZimbabwe, hakuna chatiri kubhenefita kuvana veZimbabwe. Nyika inovakwa nevene vayo, vene vayo tisu takavhotera ZANU-PF nevasina kuvhotera ZANU-PF. MaZimbabwe ndisu varidzi venyika. Imimi vakuru takakupai basa kuti mutishandire, muri maservants edu isusu, hamusi mashefu edu, isusu ndisu mashefu enyu. Munofanira kusaluta isusu takakupai basa, kwete kutibira, kwete kutadza kudriver nyika, kwete kutadza kudriver economy, muchiita basa rekusplasha mari, muchitengerana mari nemadzisho. We don't want that.
Kupera.